Masi media inotitungamirira kokwarare upenyu ngatipei matendo. Masi media inotitungamirira kokwarare naichikara ndati mune matare starangu ndini mudzimirema mudzindorirowa pachikore-kore kundumaizinkurungundu kubhe mukururu kubhe mukubhe kubhe mukururu kubhe nkurungundu kubhe kurungundu kubhe kurungundu. Mazimedia ine dzidziso ine nhungamiriri kokwarare upenyu. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi era rimwe zuva. Nhasi unoka tiri munzvimbo yeSanyati apo pana baba vazvipfudza vatora upenyu hwavo nekuzvisungirira mushure mekunge mukadzi ataura kuti handisi kukupa mari yako waindikecha. Ronauya tinayo rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Rakanaka noreka takumbira shumba takutenderera ra enda matari. Garira ngoma Mwari baba tagura kuroiwa, Mwari baba tagura kuroiwa, Mwari baba tagura kuroiwa. Nondidarire mnzira dzangu. Peter Nerera. Togara kuno kuzviri 22 muzvezve1 maresettlement. Pandinoziva napo panenge pangaita papfupi. Asi kuti mukomana uyu Shakabvu akanga akapfuura nokaduma kwatinogara ndobva auya kuno mudzimai wake akazofonera mudzimai wangu nowe mai vemuShakabvu akafonera akabva ati uyai kuno handisi kuwirirana nemwana wenyu murume handichamudi ndikanzi ane chigwere. Ndakabva ndati no chirega kunyanya kuvamupindura isu ngatichirongedzai tidii tiinde. Tasvika kuno takasvika ndokuinda taona kuti nyaya ndokuti iye mukomana wakabva ataura kuti anga vangatomboperekedzana kumusha kwemukadzi achitaura kuti vasiri kuwirirana uye achiti haachaduri umwe achiti haachaduri. Saka vaenda kumusha kwemukadzi vakazonodzoka vese. Vadzoka vese tasvikawo isusu takazomuka tikainda ikoko nemukomana muShakabvu namai vake nemuzukuru wangu wandiri kuti auyewo. Ndobva tasvika kuya kune munyaya wachona mukomana tikamubvunza kuti kwewe chanaya kunetsa chii, twikanzi ine mukadzi handishadi. Tikati tiudzewo zvikonzero zvinokwana zveshanu. Akataura zvikonzero zvokuti mukadzi uyu handiteereri, mukadzi uyu zvimwe zviombi kuti haadi kana tiende kunoroorwa kumusha kwavo, anoti handisina hama, baba namai vangu vakashayika saka handina hama. Saka zvokuti ndiende kunoroorwa hazviiti. Akataura zvikonzero zvake zvinokwana zvinodarika zvishanu. Tapedza takazoti munyai takazoenda kwatete vachona tikatsvaga tete vacho akavawana tikataura navo vakati nyaya iyi ndaiwa asi handikwanisi kuti ndingaipedza ndiri ndoga, regai ndifonere vanabhudhi vari kuBulawayo. Vakabva vakwira vakaenda pamusoro pechikomo panonzi paBhiya paibata network. Ndobva vanofona vakati tatovafonera vati vanga vatove murodhi vari kuwira kuno. Havafonegwa nani, handisiziva kuti vafonegwa nani. Vakabva vauyawo saizvo musi vakauya sora zuro wachona havana kusvika kuno, vakarara kuPetwe. Saka vakazosvika nezuro masikati ndobva vati isu hatisi toda mari yekuroorerwa, toda mari yekupinda mumusha, toda mari yevhura muromo. Mari yavo yese inenge yakaita 250 yakati 200,000 vapiwa mari. Saka vakabva vatorana ndokunda kumba kwemuzukuru uko
ndokuswera vachiita nyaya dzavo vari ikoko. Hati zvavakataurika imomo handizvi kuti vakataura kusvika papi. Indakangoswerawo ndiri pano apa chazvo asi vabereki hatikwanisi kunonge takateerera nyaya dzemwana nemuroora. Since vana hama dzake dziripo newe muzukuru uripo, chii ndaimutaurira nyaya iyo kusvika kana mazopedza mozozudza mawirirana kuti kudii. Vakapedza atove manheru ndovuka zvokuma7 ndakabva ndikaita asiregai nini pamundosvika ndikaona kuti chii chavawirirana kuti kudii. Ndakasangana nemukomana apa naye mushakapfuura tobva angonditi kati ko zvamira sei akati ini mukadzi handishadi ndo murongo wakataura kupedzisira mukadzi uchadi ndobva ndatobva ndikati ndatobva naye ndakasvika kuno ndikati mwana uyu ibenzi remunhu atadza kutaura zvikonzero zvese zvaatitaura zvese zvatoti mukadzi handishadi ibenzi remunhu vanotinyadzisa zvisingaiti. Tatopedza takutohlaidusadza tiri mumba tobva ndakaona mai vake ndobva vakauya vakati noreji afa kunoreji afa sei anzi noreji azvisungirira mumba azvisungirira sei makakiwe baba nemakiwe anzi ayo anzi apinda nepahwindo. Saka takaenda ndokunoteerera tione pahwindo rakakiwa hapana hwindo ranga rakakiwa. Saka mudzimai wacho akazoita anga ari uko musha uyu uri uko muzukuru akazoenda kundodaidza mapurisa ndokubva auya. Mapurisa asvika panapa akamutora statement ari uko kutaura kuti imba iri kunzi anga azvisungirira. Mapurisa akazoti takavakumbira kuti masiya mamusunungura ndobva vapinda mumba ndobva vamusunungura ndobva kuti musamubvisa waya iri muhure kusvika tazodzoka mangwana. Zvavafufonegwa nhasi vakati nhasi zvaakuita nezvekuti isusu mukuru wedu wemapurisa ati hazviiti kuti mungamuchengeti asati aenda postmortem. Saka mota yemapurisa ichabva kukadoma kusanya kuti hakuna motikari. Saka motikari yemapurisa yazouya ikamutakura pari zvino ndofunga vakutosvika kukadoma kwatoti vatosvika ndoziva pandirogumira ipapo. Anga akura zvakadii? Ane 36 years. 36 years. Asiya mudzimai nevana vangani? Asiya mudzimai nevana 3, mukomana umwe chete nevasikana 2. Mudzimai wacho izvozvo aripo? Aripo. Alright. Elias Mudzingo vavakidzani vazukuru vangu. Mukomana mazira andoita anga asingatauri nevanhu, munhu anga akazvinyararira mukurarama kwake. Hapana munhu waaidenhana naye chero kutaudzana nevanhu anga asingatauri, agara akangonyarara achingozvishandirawo achingozvimwira doro asina musindo waaita. Mazira aidhakwa stereki? aingodhakwa zvisina kunyanya hazvo. Kuti maini wamesa hamuzoziva kuti kudhakwa stereki ndekupi? Ndimwe doro zvo. Alright. Anga akazvinyararira asina kana chakaipa nemunhu. Zita rangu ndimogen Bai asi ndiri reverend wekuchechi. Chiitiko chakafanana ichichi chaitika munomu, chiitiko chashamisa nokukadzisa vanhu vazhinji uye chatyisa munzvimbo yedu. Asi tine tarisiro yekuti zvinhu zvakadai kana zvichiitika izvi vana vanofanira kungonzwisisa nokuteererana, especially kunyanya mukati medzimba dzavo. Ngavave vanhu vanonzwisisana vachiteererana vachiwirirana mukuronga. Kozoti kudzidziswa mwana achirayirwa zvakare nehama nevabereki vake, mwana enga anzwisisa. Angave mukadzi anofanira kungoteerera zvaanoudzwa nevabereki vake nehama dzake nekwaakaroorwa. Angave murume anofanira kuteerera zvaanoudzwa futi nevabereki vake. Kana ari mukadzi akatadza kuteerera zvaanoudzwa nemadzitezvaro ekwaakawanikwa, vanoendewo vanavatezvara vake. Kutongora kuti munhu iyeye haana waanoda, haana nyaya yaanoda kugamuchira pazviri. Saka chinhu icho chinotyisa kwazvo chaitika muno muchi, charovesa vanhu vazhinji nehana muno, chavhundutsa vanhu vakawanda muno. Saka handina mashoko akawanda andingaramba ndichitaura. Ndisingazivi saipapapa mukomana semataurwa azvikuita aiti mukadzi handichada, zvaive nekodzero here kuti azosvika kuzvitora upenyu hwake? Chaita kuti asvike pakudaro hatingachizivi, asi kutongoreva kuti iye mwemusi zvinhu zvaramba zvakangomumanikidza kurarama kwake nomukadzi wake. Isu hatingazivi kuti chaita kuti asvike pakuti handichada chii.
Asi sekuona kwenyu ndo solution here kuti waomerwa nezvinhu muupenyu unokwanisa kusvikira kuzvipfuudza? Umwe anomanikidzika pakufunga nepakuronga kuti akwanise kuzvidzora pafungwa yakadaro agozvisvitsa pakuti hazviri nani ndizviurayi. Mavetsenga ndogara hangu muvhileji munomunoye kana ndichimutora ndomutora semunin'ina wangu bhozi ane mazera akawanda evaning'ina wangu uye ndakashanda naye makore akawanda panyaya dzedu dzekutsvaka mari dzemainini. Anga ari munhu asina pamuromo nemunhu, anga asina munhu, anga ari munhu anga rakanyarara. Nguva zhinji unotobvunza kuti wakafara here kana wakatsamwa bhozi nguva zhinji yake kunyarara ndozvachiwanzoita nole zvekutoti zvakaitika zuro izvozvi nguva zhinji yezvino anga asinganyanyi kugaragara. Kuna mbunzvakawo mari ari kuzenda wodzoka achidi chingwa ati auya adi auyawo asi takatohowa madeko kunzi ndo solution asarudza agumisa upenyu hwakaidai but hatitarisi kuti zvingava zvinhu zvokuti aifanira kusvikira pakuzvipfuudza nenyaya yakaita seiyoyi. Inogwadza hayo asi sazvizvi zvokuti aikwanisa kuti azvipfuudza aikwanisa kuti aigona kumbotsvakawo munhu anopa advice kana kumbochinja pekugara umbogara usamoyo inogona kudzoka shungudza pera. Ndonatso kwendo matauro angu. Asi semaziro atinoita varume pavanonyanya kutsamwa kunge mukadzi aita chipfambi kudarika zvimwe zvese, zvinhu zvakaita sezvo hazvina kuitikawo here mukutaura kwake akatsamwa? Ini toona sokudzoka kwakaita this time handamubvira ndatombomuona zvokuti ndingazive kuti pane zvakaitika. Mukadzi wacho isi sevagaro munoti hatisina hedu chatatati tanzwa chakaipa kwaari, hatisina chatatanzwa chakashata stereki zvekuti zvechipfambi hatirambi hedu sevanhu but seina hangu ndasina ndazvinzwa. Alright, ingoitwa wasarire ndini munext door nawa. Ini ndingangoti upenyu hwevana ava kubva vachitorana kusvika pari zvino izvi hauna kunyatsonge hwakanaka chaiko chaiko. Because semunext door unongoona kuti dzimwe nguva wadaniwa wagadzirisa, dzimwe nguva wadaniwa wagadzirisa kuti iko vanhu varambe vachiwirirana. Saka ndikunetsa kwazvinenge zvichiita unoona ndo kwazvausvika but nemaadvice kuti upenyu haudi kudai, upenyu haudi kudai, ndo zvaupedzira unongopedzira waona kuti munhu ahuzoremekwa nezvinenge zvichiitika muupenyu. Because munguva unonyatsoona kuti kararamiro kari kuitika kacho akasipo mani kuti musha unyatsodzi unofadza kana uchidai so hazvisizvo chaizvo. Because hazvina kuti zvitarisirwe kuti zvingadaro muupenyu kuti musha urambe uye maconflicts akadaro. Saka murume ahusvika pakuremekwa kuona kuti kana upenyu uchidai so tirika ndingosiya upenyu. So maonero andiri kuita kuti ndoba azosvika pakudai so. Ndinonzi mai Nherera kana kuti Jane chatora ndiri amai vemuchakavu. Saka ini ndingatange ndichiti ndinogara kuKadoma panhamba 58 muna Tsoko kuGame Park. Saka ndakafonerwa nemuroora achiti mama tanetsana kuno murume wangu akuda kumwa mushonga. Kati komanetsana nenyaya yei ndamuudza kuti handichamudi. Kati wazviitirei izvozvo? Iye anomwa mushonga nekuda kwega kwaizvozvo asina anosindudza kuti haachandida sandinamboti ndinonwa mushonga. Kati aiwa musadarane, chitsvagai munhu mukuru muvhileji akugadzirisei kana kudana muzukuru. Ndaiziva kuti nedzimwe nguva nemuzukuru wacho wangu wasinganyatsi kuwirirana asi ndakangomanikidzira kuti tsvagai ndobva vagadziriswa nemuzukuru. Pasina mazuva maviri ndopakazondifonera futi, mama uyai ndiri kunzi izvo ndinosiyiwa ati haachandidi ane mombe mbiri. Ndobva ndikati aiwa ndiri kuuya mwanangu, kanzi ndakuenda kumapurisa. Ndikati kogoenda kumapurisa sei? Ndati ndiri kuuya, rega kuenda kumapurisa ndiri kuuya. Ndobva ndakabvawo kuna baba uKadoma ndokuuya kuno tichiti tizogadzirisa. Saka pamba pavo ndeapa, isu pedu ndepano tauya tagara. Ndikati
muroora achauya otiudza nyaya yake. Haana kukwanisa kuuya kuzondirondedzera kuti zvakaitika zvii, ndobva ndangoona saka ndingamuvingere kana kuti iye ndiye anouya sezvo ationa. Saka takazongopedzisira takunzwa kuti shaudha achiti kana oenda uko ochiti shaudha inini nababa, odzokera kumba kwake, opfuura futi achiti shaudha ina nababa achidzokera kumba kwake. Zvikangova zvinhu zvakazongotinetsa, ndopatakazoti dei tadaidza vana baba nyaya yagadziriswa. Iye ndopakati mukomana, ini mama ini mukadzi andiremera, handichamudi, ndakabvira kare ndichikuudzai ndibatsireiwo, handisi kumugona, asi hamukwanisi kundibatsira nekuda kwokuti handikwanisi kutaura. Saka ndofa here nekuti handikwanisi kutaura, ndinokundwa simba nemukadzi. Anouya achindirova kubvawa, ndoona ndikashandisa simba rangu ndimurove ndinogona kumukwadza makanditi ndisamurove. Saka zvinhu zvinondirwadza zvakanyanyisa izvozvo, kana achindiabhusa kubva kubika hadi kana kurongedza mumba chaiko, nyange mukatopindamo, nyange izvozvi mukatoenda kunopindamo mumba macho kana muchirugume nguruve chaimo, ndingaita sendinoshora kana kutuka. Haabiki mama, anonditi bika oga kana une nzara, zinole ziya, achindishaudha mashaudhirani. Saka ndaneta naye, ndosaka ndanga ndaenda naye kumusha kwavo ndikatiwo ndine mombe 2, asi yezvino ndokwanisa kusa mombe 3 mama, mundibatsirewo. Adzokere kumusha kwavo, ini ndakundikana. Ndopakazouyawo vana baba tikavapawo 250 yataiva nayo. Ndobva tati tine mombe 3, akazoti ngadzichiita 3 mama, tine mombe 3. Saka vana baba vakaramba vachida mari. Ndobva akati mama, ndine 16 grams dzandakapa mukadzi, akaenda kunotengesa. Saka akuramba futi nemari yacho. Ndine chiguruguru chiri pamba chandakatenga, akuti ndezvake chose chandinacho mama. Mukadzi ari kuti zvazvangu, hazvisisiri zvako. Saka ndanga ndichikumbira kuti dei ana tete vake vamutorawo, vatora mari iyoyo vape vana baba vake yose, nyaya yacho ipere tigadzirisana. Saka takatora tete vakuru ava tikati indai kwaari, munoti ipa mari, burisa mari, inde kunana baba vako, haisi kudiwa nevekwanherera, vari kuti vane mari yauinayo iwe nemombe 3. Saka vana tezvara vakaratidza kusatinzwisisa, zvokuti vakatosvikira pakuzoudzawo ini kuti munoda kuputsa pamusha wemabhinya. Ndikatedzawo zvinzwisisa kuti zvabva nepi, nokuti saka takangogarawo pamba sababa namai. Tikati hatingapindi nyaya dzevana padzinotongwa, chindai munogadzirisana kumba kwomuzukuru uko, mubva mazongotiudzawo kuti dzapera sei, nekuti tikavepo toita sekuti pamwe tiri kukonzera kuti vana varambane kana kuti vadii, taya kuzogadzirisa, asi muroora aramba kuya patiri. Ndokuinda kwavakaita uko, vazoenda kuenda kazongoona vanhu votomhanya votobata mukomana, takatogara pamba. Ndopandakamhanyawo pamba pake ndisvika ndichimurova kuti unoda kumwirei mushonga, unoda kufirei. Kanzi mama, ndaakufa nekuti chandisiri kugona kutaura, asi ndakuudzai kuti mukadzi ndaremerwa, ndakundikana. Vana vatezvara vari kurambawo kuti vandibatsire vatore mwana wavo. Iye ari kubveja kuti pano pamba pangu habvi, saka kufa zvangu kuri nani. Ndopatakamudziva tikamurambidza tikadzokera kudare. Vana tezvara vakasvika vakazoramba kuti tichigara pasi, vakati todzoka musi wa22. Saka pakuzoextenda date ipapo takambozama, tikatobata makuku futi ekuwedzera imwe $10 yekuchema kuti kumhanya kwaaitawo ishungu, tiregererei gatigarei pasi tipedze nyaya yakaipa. Tezvara vakasvika pakundiudza kuti ina nditi zvamunoita Severe, zviri kuda kuuraya musha womwana. Inini nyange vazukuru vangu handitosii, nyange ndichitora mwana wangu ndinototora. Yati Severe, ina ndigoni mutombochengeta vana vevanhu vapenyu, ndoda kukuudzai chokwadi. As long knowledge mwana wangu nemukadzi wake vari vapenyu handivachengeteri vana vavo. Saka handingavapesanisi ini ndisingakwanisi kuvachengetera vana vavo, ndoda kuti vachengete vana vavo vega. Saka imi kana muchiti ndiri kupesanisa, ini ndakagara kumba kwangu ndichida kumirira kuti muzondipirawo nyaya yaitika kuno, handioni pandiri kupesanisa pacho. Saka ndopakangotangira kutoratidza kuti nyaya yatoipa ipapo. Saka mukomana akangozobva patiri achiti kutadza kutaura kwangu kwakundiomesera, nokuti mukadzi anotaura zvokuti handigoni kumunyararidza kana kuita sei, asi haana chaanogona kundiitira mukurarama kwangu. Ndakabvira kudhara ndichiti handichamudi, asi ndiri kushaya vanondibatsirawo. Saka ini bheta ndife zvangu. Ndopatakatongozomushaya, tamushaya kudaro takangoningirika. Akatevekwa nasekuru wake, vanogara kuSouth Africa. Menopa vakagumira kuda vakaona kuti handichakuzivi, ndogona kurasika. Ndobva vadzoka. Saka iye akazoonekwa pamatakishop apa panapa achitotenga fodya yake, ndokudzoka kumba kwake. Saka adzoka kumba kwake
ndokuzofira mumba make ndomaakazvisungirira akatotsika pasi akaita zvokusunga newaya saka waya yakangobva yati shu ndobva asungirira mumba make. Ndozowa shamwari yava shamwari yakatomboya kwandiri ichindibvunza kuti mave papi nenyaya dzevava. Ndikati imi ndimungatondiudza nyaya my liberty mukadzi wachairman munondibvunza nyaya dzemuroora wangu kuti tave papi nadzo imi mapindira papi isu takangogara pano tiri kuti achauya nenyaya saka imi muri kutoratidza kuti munoziva nyaya saka dai mandibatsirawo nekundiudza kuti nyaya dzacho ndedzei handina nyaya yandati ndaziva ndakangobva ukadoma rakatomirira kupirwa nyaya saka imi ndiudzei nyaya ndopa vakabva mai vaya ndokwina saka mai vaya ndo vaaizove navo futi ndo vakazoya pano vachichema vachiti vakoma knowledge afa vakoma knowledge afa kati mamuona kupi takuinda kumba tiri kuwana madhoo akakiwa mumba macho kuma munaye here mukazomukira mukazoita sei nazvino handisi kukwanisa kunzwisisa. Ari kunzi kwanzi akapinda nepahwindo takakiya madhoo tazodzoka takuda kuenda kuchikende ndopatakamuwana akafa imomo saka zviri too complicated zvokuti handisi kutombonzwisisa kuti vakamuitei vakazomukira vakazodzoka vakuridza mhere vave tu nemukadzi wachairman uye ambouya kuzondibvunza kuti mave papi nenyaya. Chairman ambondivinga futi ndiruko akati muri kutamba nenguva knowledge nemukadzi wake vanodanana. Ndikati bandu balibati zvikureveiko zvamuri kundiudza izvozvo inichiona munhu achida kumwa mushonga nekuti handisi kuda mukadzi imoti mukuita sokuti inini ndiri kurambanisa vana ava vanodanana papi achidai. Ndo zvakandita chairman mukadzi wakaizoya achindiudza rufu achiti mwana unyasungirira bedroom make kuti akamuona sei vakamukira sei pahwindo racho raari kunzi akapinda naro rakatofa rikachechenyuka munhu wane bhodhi yekuti akatopinda nepo anochekwa asanga asina kana ronda rekuratidza kuti wachekwa aratidza kuti akafira ari mumba. Ndofunga pamwe kuda wakaita makwarels nokukonana ndokuzvihenga ivo ndokuzotiza ndokumukiramo ndokuinda ndopane pfungwa dzangu nekuti pahwindo hakwane hana kupinda nepo vari kunyepa. Ando mashoko amanzwa ataurwa nehama dzemurume mangwana katinenge tichikupai hama dzemudzimai dzichitaura tozokupaiwo zvakare muzukuru achitaura tozopedzesera neaudio yacho inoratidza kuti zvinhu zvanga zvakamira sei. Andrew Neshamba signing off. Ngatsigari mune zvimwe zvirongwa zvacharamba chikupai asi musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. No.